Ndinomekedza mese muri pano Mwari wakuitire nyasha. Regai ndipfuure mberi kushumira evhangeri. Asi ndine zvandazoita pano. Paridza nekuita. Pane zvandava ndiite. Jesu pane nguva yaaishumira muchechi. Pane imwe nguva yaakasvika akangokudubura matebhuru akatora chamboko. Waitova ushumiri hwakakwana ihwohwo. Unoda kuti timbokuparidza kuti sometimes mumba maMwari munogona kuita dzimwe nyaya pamatebhuru, pamapulpiti asina kumira mushe. Jesu akaita jealousy raiva muna Jesu nderekuprotecta imba yababa wake inonzi temple, kereke. Kureva kuti a great teacher kana mudzidzisi mukuru akanaka anozivikanwa nekufarira maresults evana vake kudarika mbiri yake yekudzidzisa kana kudarika kufarira salary yake nokuti ndi teacher. Teacher anoti kana mukafoira yangu ndotambira is not a good teacher, is just a teacher. A good teacher is worried kuti sei vana vari kufoira haamboti yangu ndiri kutambira, no. You see, saka pane nguva yekuti I had a picture. Mwari vakandipa a vision. Ndakarota mudzimai wangu achifamba nemumwe munhu. Ndakazvikota izvozvo. Pane paunoda kurota ngirozi. Apa ndakarota adzimai vane chikomba. Ndichibva ndatozviziva. Vachibva vauya kumba ndobva ndatanga kupopota. Wanga uno mumwe murume wewe, saka uchandida kuzodii. Nyaya tichimbopopota kudaro. Vision yakabva yapera. Saka ndakati Mwari ini handigona kududzira mavisions. Mwari ndokubva vandipa picture yemba kana kuti yaJesu achikudubura matables muchechi. Nokuti mukadzi anomirira kereke. Right. Saka mukadzi wangu pandakamuona nemumwe munhu ndiMwari vari kutonditi jealousy rawaita iwewe pawaona mukadzi wako ane mumwe munhu ndo jealousy randida kuti uite ukaona muchechi mangu makuitika serious. Saka pano kukudubura matebhuru chete. Jealousy for the house of God. Noti rega ndikudze zvinhu zvenyasha hakuna munhu anofanira kuzobatirira mumwe munhu aita sekunge akazviwana neeffort yake. Kunamata it's by the grace of God, his love. Kutoti ndimire pano ndiparidze kudai hakusi kururama kwangu, kururama kwake iye akandisandza. Simple. Nauye kunamata Mwari muNew Testament it's by grace. Saka Jesu paakapinda mutemberi akaona vanhu vaichinja mari. Rega ndikudze mari yakanaka, mari tinoida, but inotoda dzidziso yakakwana kuti irege kuenda out of hand pazvinhu zvaMwari. Nokuti inogona kusvika palevel yekuti inenge yaamari kudarika Mwari muimba yaMwari. Jesu paakakudubura matebhuru paitova nemari. Haana kuti mari unzai tivakise chechi. Anga aziva motive yemari kuti inenge yaakutora donzvo rekunamata kwacho. Saka naishe kana mari imakuirasa imakambonzi uya ine mutero wepatemberi mukatoita miracle mani kufishu mukauya mukavapa ko imba ivengerei. There was a revelation about it. Vanhu vaichinja mari muchechi vaiti kana vanhu vabva nzvimbo chechi yaiva 1 vanhu vaibva nzvimbo dziri kure. Saka wese anoda kuregererwa anofanirwa kuuya nehwai, mbudzi kana mombe. Saka vepedyo ndo vaiuya nemombe muchechi, vachitaimira vekure vauya nemari. Nokuti hazvaita kuti ubve kure nembudzi inogona kufa munzira, yaitoda kuchekwa iri mhenyu. Saka vepedyo vanga vakubenefita pazvinhu zvaMwari, ranga rabhizinesi ravo pazvivi zvevanhu. Yeti Jesu wacho achiuya panyika akaberekerwa mudanga, kureva kuti ari kutoudza mombe dzacho kuti mukaona maakudiwa kuchechi hazvisirizvo, aakudiwa kuchechi ndini. Saka ini ndindatanga ndauya kuno Jesu wacho kuzoudza imimi mombe kuti zvamakaita zvakwana. Samombe novuka hadzina kunzwa pamwe hadzinzwa. Jesu akazodziwana kuchechi futi.
sanzi kune vaitengeresa mombe makwainjiwa muchechi nai mombe hamuna kuona here shasha ichiberekwa takaiona zvinorevei mombe hadzina kuziva dzaingofunga kuti ashaya rumu gamba idzo ndo dziri kushayiswa rumu rumu yemombe yekuti vanhu vachinamata kubudikidza nemombe nekwai ndo yafarwa saka Jesu haana kushaya rumu Jesu ari kutoshayisa mombe rumu kuti hakusisina zvamaita but nokuti iyi mombewo zvayo haina revelation it's okay saka Jesu ndokubva azoya muchechi iye ndiye auya kuti vanhu varegererwe zvivi by the grace of God but vanhu vatiri kuda kuregererwa nemari yavo mari yaitoshandiswa kuti wese anenge atenga mbudzi kana mombe chivi chake choregererwa mbudzi yochekwa saka Jesu ari kuti ndini price yacho mari yenyu haigone kubhadhara zvivi ndauya inini saka handidi kuona imwe system inosubstituta zvandakainga there is no amount of money that you can give God to forgive you never kana kune doctrine yekuti ukaunza mari yakati Mwari vachakuregerera I choose to differ ini naandiudza kuti be jealous about it salvation is a free gift hakuna mari yauchabvisa kuti uregererwe dai zviri zvemari waikwanisa here funga kwako Mwari angade mari iwo usati watombobata kana 3000 nematadziro ese waya Mwari wabva ati kukuregererai 10 kufa chii changa chadarika price yemari changa chaakudhura zvakanyanya Mwari ndokubva vatsvagawo chinodhura kudarika mari ropa raJesu saka ropa raJesu rikaedza kuburitswa muchechi pakapinzwa effort yevanhu I'm jealous for that I'm jealous for the house of God nokuti zvinhu zvarume ndezvenyasha hakuna shasha hakuna akagona shasha ndiye Jehovha wacho akatuma mwanakomana wake mumwoga akaenda pamuchinjikwa afunga nezvedu sei ropa raJesu raashoma patebhuru pawanda fundraising not faith raising ino richiti without faith you can't please God no wonder last Saturday I was shocked andakuya ndichinoparidza izvozvo but Mwari ndopa vakatanga neni riripo discapa rakanzi offering inounzei kana kuti inokupei ndakarisecha ndikaona kuti problem mombe haisiye kuti vanhu havabvise vanhu vari kubatsira vari kuyamura vari kuita zvinhu pachechi mari vari kubvisa vari kusapota ministry but life yavo ukaitarisa haisi kuchinja vane makore vachiunza Mwari akatonipa picture yevanhu vanomira pano vaane makore pano takawirana tese pano inini ndachinja masutu vanhu vacho hasi kuchinja Mwari akanditi iwewe ndione mhosva yevanhu you are guilty nokuti a good teacher haafani kuzivikana negood salary haafani kuzivikana negood personality nemastudents your life must change ishe chikonzero chinhu zvikandinzwa Ezekiel ndakakuita watchman kuti anenge afa usina kutaura ropa rake riri pauri saka Mwari kana akandiita voice zvako zvinofanirwa kuita kana akandipa shoko rinoita kuti zviite so Jesu anopinda mutemberi okudubura matables oti imba yababa vangu sara here kanibodzoka musi weSaturday mushana munoziva here kuti ukaunza offering kuna pastor akakupe profit uye haisi loto yekuti uchibva pano musvikowana imwe mari somewhere God can do it in other words but not always chinoitika pano kana waunza offering it's a spiritual exchange unonge uchitora zvisingaoneke chinonzi nyasha kana kuti zodzo nokuti ini ndiri vessel yaMwari but zodzo haisi profit ipower rinonobata pane zvaunoita kuti uwane profit but tine vanhu vanototsotswa kuti ukangondipa inini uchingosvika pana akanipa akawana imwe 1000 Samson akambouraya vanhu neshaya yembongoro sei Bhaibheri rakanyora kuti achipedza kuuraya akairasa
David akauraya Goliath nedombo. Sei dzimwe hondo asina kukanda matombo. Zvimwe zvacho Mwari vanongoita ipapo haisi maritso. Ndine munhu akanditextira message. Mufundisi pamashedzera offering ndakupai mari yebhasi. Pandasvika parengi pana andipa 20. Zvakangoitika kwaari chete. Iwo ukandipa unogotadza kuenda kumba. Saka andiparidze izvozvo. Shaya yembongoro ukasarasa unoruza Samson. Hondo dziri kutera hadzidi shaya. Mwari wedu hasi wehistory ndewe revelation. Kuti nhasi ari kuti kudii kwete kuti akambodai itaona anodaro nguva dzinosiya is the same. Yes, God doesn't change, but he can change things. Iye haashanduke asi ane simba rekuzvishandura. Haashande nenzira imwe chete. Vanhu vakava nenyota vakada mvura vakanonwa pamara ikatapira. Vati fambei vakanzwa nenyota vakanwa padombo. Anoramba achipa mvura but nzira dzake. Saka David ukauraya Goliath nedombo. Rega kuramba mamwe instruments ehondo. Uchida matombo edu akauraya Goliath ka. Vamwe vauchasangana navo havafe nematombo. Vanenge vakutopfeka heti dzinovhara paunokanda. Satani anoimprova. Akaziva kuti izvi ndo zvanetsa mazuva ano. Anouya neimwe yacho. Saka kunamata Mwari it's a revelation. Haisi experience. Kune murume anonzi Joseph akatumwa naMwari kuenda. Akatumwa naMwari kuenda kuEgypt kuitira kuponesa vana veIsraeri kuti vasafe nenzara. Mwari kwakudana futi Moses anoburitsa vanhu muEgypt, but akambodana munhu anopinza vanhu Egypt. Same God. But chakanakira Mwari havamutse Moses munguva yaJoseph. Right. Nokuti chechi inonomuka nepakati. Mwari kuti hande Egypt Mwari tikatibudei. Vese vari kuti ndanzwa Mwari. Uri kuona Joseph na Moses vese vanhu vaMwari. But ministry dzavo dzinotanga dzinotopesana. But vachiita zvakanaka. Saka ukaona mumwe anoita zvakasiyana nezvako, usamhanyire kuti musatanist, bvunza Mwari. Ungangotuka Moses uri Joseph. Iwe unongoparidza zvokuti vapinde. Uye anoparidza zvokuti vabude. Zvine nguva nemwaka. Things of God are in seasons and times. So problem chachanodira Joseph is a good teacher. Anotoudza vana vake kuti Mwari achakumutsirai mumwe munhu. Akatoziva kuti handisi ndega muzvinhu zvaMwari. Regai ndikuudzei varume, handisi ndega. Kana ukanakirwa neni usagumire pandiri please. Handisi ndega, kune vanhu vaMwari vakuru chaizvo vanodarika zvandoita izvi. Ukagumira pandiri unoirasa, unowana zviri pandiri chete, but handizvo zvese zviri muna Mwari. Joseph anoti Mwari achamutsa mumwe munhu, achaparidza kuti ngatibudei. Saka inini kuratidza kuti ndinosapota ministry yake, musavige mabhonzo angu, achengetei muchibhegi ichi. Nokuti dhaira muchabuda, ndoda kujoina ministry inobuda, ini ndakatumwa neministry inopinda. What a teacher. Zvinhu kingdom yaMwari it's in movement. Problem ndei waIsraeri zvaiva nyore nokuti vaiva the same people varaizwa Joseph, the same tribes dzaraizirwa Moses. Chanetsa mukore wedu, we all worship God, but machechi aitaipinda one tai understand the dispensation ezvinhu zvaMwari, but nokuti takapinda dzakasiyana ende vakuru vedu havagone kuzvinzwisisa kuti pamwe ministry yangu ndeyekusvitsa apa, ministry ichamuka yanhingi yosvitsa apa. Saka vanhu havachada movement, vakuda monument kuti ndo yedu. Musaende kune imwe ndo yedu. Yes, chaita kuti vana veIsraeri vatende kuti Moses munhu waMwari. Joseph anga ataura kuti pana achatumwa naMwari kukuburitsai pachedu. Ini ndakatumwa naMwari kukupinzai muno pachedu futi.
tese tiri vanhu vaMwari. Saka ministry ndotoisapota. Muchatoona neni mabhonzo vangu achifamba naMozisi. Tine vanhu vakuru vaMwari vanototukana vana vachinzwa. Yes. Kuda kukanganisa kunamata Mwari zvakanaka. I'm jealous about it. If you are a man of God, une gift yakasiyana nemumwe, mumwe achiexcela mugift yake, hauna need yekudza vana vesangano kuti musatanist. You are guilty for that. Nokuti inzwa, leadership ine problem. Nokuti musoro wechitima ukarasika, matroks haana choice. Hakuna trok rinofamba rega. We want leaders who knows the movement of the things of the kingdom. Bible not to be in the last days, sons and daughters will prophesy. Kana kwenyu musiri kuprofita. Ino Bible itina mazuva ekupedzisira vachaprofita. Mukaona vakuprofita zvirimo, nyangwe kwenyu zvisiko, regai kuti ndi Satani. Tine vanhu vari kutuka mweya mutsvene nokuti haasi kuitira kwavo. Bible rangu rinoti ndochega chivi chisingaregererwe munhu. Kutuka zvinoita mweya mutsvene. Ukatuka Jesu unoregererwa. Kana Mwari chaiye unoregererwa. But Holy Spirit action yake ukangoituka. Pane mukadzi waDavid, Michel, akaona David achitamba rega ichiuya. Goriati ari nani? Pane mukadzi waDavid. Apedza kuuraya Goriati zvakanaka. Kumba uku kuna adzimai vanovava kudarika Goriati. Zvanzi ko iwe chaivi ndei munhu washefu? Enda kurasika pakutamba so. Bible robva rati mukadzi yeyu haana kuzobereka futi. Akafa asina mwana. Why? Atsura paitambirwa Mwari. Iye aifungidzira kuti kungotambawo. Zvimwe zvinhu zvinoitirwa Mwari ukazvitsura, uri kutotsura Mwari wacho. Ukaona Zioni ichitenderera ichitamba, zvikangokubohwa, uri kubohwekana zvine zvinoitirwa Mwari. Hongwa upinde iyoyo, but zvinokubata papi iwe. Zvidhakwa zvikurwadzise Zioni. Hakuna akabata Zedhi anokubohwa kutenderera kweZioni. Ndokunyanya kubata. Saka ndizoti kururama ine kana kuti kurasika. Second Samuel chapter 9. Murume anonzi David anotaura achiti ariko here wekumba yaSauro wandingaratidze kunaka kwaMwari yanyaya yegrace. I'm getting to grace now. Wandingaratidze kunaka kwaMwari zvikanzi naZibha aishandira David ariko but akaremara. Ariko asi akaremara. 2 Samuel chapter 4 verse 8. Waiva nemura unoti toda kuti muverenga kumba. 2 Samuel chapter 4 verse 8 inoti, no blind or lame must come into the house of David. Kwanga kakatogadzwa mutemo kuti hakuna chirema kana bofu richapinda muJerusarema kana yatorwa naDavid. Ndobva aita sungano. Sungano yake ndeyekurangarira mwana waJonathani, shamwari yake. Mwana waJonathani ndokubva aremara. Iye David ane mutemo wekuti hakuna chirema chinouya. Saka Zibha paari kutaura kuti ariko akaremara, ari kutaura zviri correct pascripture, but haasi kutaura zviri correct pasungano. Kune mukadzi akabereka Mefibhosheti kumusana, anzwa kuti kune hondo yauraya vanhu. Achiedza kumhanya naye akamudonhedza akaremara makumbo ese. Kuda kuti mukomana uyu haana kuberekwa ari chirema, but kune ministry mukadzi ichechi. Kune chechi yakamubatsira ichida kutiza naye munguva yehondo, akaremara makumbo. Saka renda kuti vati chechi iri wrong, but Mwari vandipa this revelation. Zvanga zvakatonaka kuti angopinda muchechi yakadaro yamuremadza makumbo. Why? Mwana wese wekwamambo vaiti pakaita hondo aifanirwa kutendawo kuhondo. Saka Mefibhosheti akaremara ane 5 years. Hondo dzese dzakaitwa haana kuenda. Yet hondo dzaiuraya verudzi rwake chete. Kureva kuti chakatomuremadza
yaiva favor yekuti asaende kuhondo anodya kutafura. Mwari ndo mashandiro avana. Ini handidi munhu anoshora chechi yaakabuda apinda imwe. Shora bhawara wakabuda uchipinda chechi. Kwete chechi yako handidi ikoko vaitaura kuti Jesu ndimambo. That knowledge iyo inotokosha kubva waiwanikwa. Haurasike zvokuti Mwari akanaka. Hakusi kurasika ikoko. Inyaya yekuinzwa grade 1 kudzidza but amudzidze zvakawanda chete. Vakanzi vakadzidza endai uko akaenda grade 3 anoenda. Hapana kubvunzwa kuti vakadzidza zvakati wandei. God, you must learn to appreciate. Regaoni zvinoita Moses. Moses anonhongwa kumvura ogariswa mupalasi but achinwa mukaka wepanze. Ministry yanonga Moses mwanasikana waFaro itype yechechi yatotumwa naMwari kuti itore munhu kurwizi nokuti kurwizi akusi safe, kune makarwe, kune nyoka. Saka Mwari aenda kuchengeta Moses mupalasi muri safe. Saka vakatsvaga type yechechi isina hayo mukaka but ine security. Vakabva vati uyu ari kusecurity but achinwa mukaka panze. Saka vese vakadzi ava vanokosha pamberi paMozisi. Amboti amusa mai vangu nokuti Mozisi akati amusa mai vangu muramba ndichigara kuno. Ava amai vanongoudza baba vavo Faro kuti makati kudini vana vakomana vecheguru. Saka kunze uku ari kuwana mukaka wokuti ararame. Mukati umu ari kuwana license yekuva mupenyu. Nokuti mukati umu akasagaramo anorohwa nedeath sentence. Mukaka ubatsire kana mambo aturayai vanhu. Saka Mozisi ari pakati paana mai vaviri, vamwe vasina mukaka nevamwe vane mukaka. Ava ndevekupalasi vane security but vepanze vane mukaka. Vakadzi vari tuivawo kuna Mozisi vanokosha. Musangoti mai vake ndovanokosha chete. Dai mai vake vachikosha chete akaramba achigara namai vake aifa. Nokuti Faro anga atoisa murawo wekuti mwana mukomana aberekwa wese ngafe. Saka ministry isina mukaka but ine security iri valid. Kune chechi dzisina zvimwe zvinoitwa zvikuru but ndedza Mwari. Aiona kuti ukasaitika zvinoitika kwenyu kuti masatanist ndo mafungiro ako. Mwari ari kuziva zvaari kuita. Problem yanguvapo kuwanda kwadzo kuti tisazive the movement of the kingdom. The kingdom is in motion. Zvinhu zvaMwari hazvimire pahwani nzvimbo. Israeri kare yanga isingaite zvemachechi yaita zvechechi one. Savaitoziva kuti taamu dispensation yaElijah, taamu dispensation yaElisha, taamu nguva yaHosea. But muZimbabwe hatiyaziva kuti tiri munguva yani. Vozi kwatopinda vanoti nguva yedu. Kwese kwatopinda. Hamusi kupaonawo ipapa. Kunamata kwekuIsraeri kwakareruka. Vaipinda chechi one. Saka Mwari akasimudza Hosea muprofita. Ndiye muprofita wekuIsraeri. But mazuva ano nokuti dzati wandei hatichaziva muprofita weZimbabwe. Saka panogadzirika sei? Rega ndidzoke kushoko. Kuva nemari mubhengi hakupedze nhamo kusvika waidrowa waishandisa. Ukanzwa kuti waisirwa mari mubhengi hazvino kuti nhamo yako yapera. Wane potential yekupedza nhamo, wane mukana. Ndo zvakafanana nezvakaitika pamuchinjikwa. Wakauvhurirwa account yegrace, wakaopenerwa favor nelove yaMwari. But zvakangodaro chete kuwithdraw kwacho. Rega nditaure chinhu. Mari ikaiswa kubhengi unofanirwa kuziva ndochekutanga. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Kuzviziva kuti zvakaitika pamuchinjikwa ndezvangu. Hakuna magic, unotofanirwa kuziva. So unoenda kubhengi woti ndakanzwa kuti makauya mari yangu.
wotinyora zita rako, wotresa wacho akatumira kuti wamuri kuda kupa ndiani. Saka zvikatreswa paropa raJesu pakanyorwa munhu wese. Tichero anenge auya mupei mari yake. Cheke paKalvari sekutamba nayo haibhaunse futi, inokwana zvese. Chero anenge auya akangoti in the name of Jesus angotenda chete. Ngadrowe mari, but kudrowa mari hakupedze nhamo. Kusvika wakushandisa mari zvine musoro, apa ndo pane basa. Avazhinji Jesu munaye panapa, but mamiriro eupenyu hwasinaiti. Zvauta uchatomboda umwe Jesu unaye kudhara. Kutora mari kubhenga zvoti nhamo yapera, panenge pakutoda wisdom how to spend the money in a wisely way. Saka movement yekunamata yakadai so iri in 3 stages. Mwari aifamba neIsraeri, ayakuda munhu wese akatuma Jesu. Vanhu vaakutenda akatuma mweya mutsvene, 3 phases. Seba anotuma Joseph, otuma Moses, omutsa Joshua, 3 phases. Holy Spirit is the wisdom of God. But the problem yedu vazhinji vedu, we don't know him. Mweya mutsvene hatimuzive. Chikonzero sei tisingamuzive? Haana kuberekwa sezvakaita Jesu. Jesu tinomuziva izi nokuti pane zvakanyorwa kuti nhingi akabereka nhingi, akazobereka Jesu mwana waMaria naJosefa, akaenda pamuchinjikwa. Mweya mutsvene zvinongonzi akauya. Saka faith yako unoibuilda sei zvichinzi akauya, ende zvikanzi akauya unotofunga kuti imhepo. Why? Munhu anouya panyika akaberekwa. That's why Jesu akaberekwa kuti auye. But mweya mutsvene is a person, haana kuberekwa nemunhu. Ndosaka church iri kutadza kumuva na Holy Spirit because haimuzive. Inofunga kuti utofamba panyika ndokunge waberekwa nemunhu. Mwari vanozvigona kuti unongouya uri munhu wotofamba. Tine vanhu vanoshamisika nemamiracles. Yes. Mamiracles ndokuita kwaMwari. Iye Mwari wacho avhunduke kuti zvaitika. Maitiro ndo magariro ake. Vari kuState House vakanwa tii nenyama havafambi vachitaura. Ukaona anotaura kuti tanga tine kanyama pabreakfast ndokumva kosi. Zvinotodanisawo pane vamwe tazoinwa nekanyama. VekuState House havatomboziva kuti zvinotaurwa, havatomboziva kuti kutori kushayiwa, vanofunga kuti kurarama. Praise God. Ndakavhizitira mwe mukomana ndokubva andipa bhutsu. Zvandifundisa ndakupai surprise. Maizviziva here kuti mukauya kuno munowana bhutsu? Ndikati chandiri kuziva ndechekuti ndofanira kuwana bhutsu, but handisikaziva kuti dziri kuno. Zvikanzi tiri dzii? Ndikati Mwari wangu akanyora mushoko rake chaunodyara, saka kune dzandakadyara. Saka iyi haisi surprise, iri 10 leg. Kana takatamba first leg, return haishaiki. Kana ini ndakagona kupa, Mwari akatadza ndatomwarira, ndoita zvaanotadza. Saka toda giving ino challenge Mwari. Why? Iwo zvaunogona Mwari akazvitadza ndiwo watomwari. Saka ukapa iye akasakupawo watomwari ndiwe. Saka Mwari ari jealous neumwari hwake, haumukunde. So Mephibosheth akaremara makumbo ese, but ari kudiwa kupalasi. But paita murume anonzi Ziba ari kuudza mambo zvinhu chaizvo zvinozikanwa mupalasi kuti munhu hamudiwe chirema kana bofu rakaremara riuye kuno. Dai Ziba ari mumwe mushumiri amuka munguva yedu, aimhanya kuna Mephibosheth obva ati bring your seat kuti zvako zviite. Tine vanhu vari kubhadhara zvinhu zvakabhadharwa. Yes. That I'm jealous about the house of God. Mari yakanaka, offering yakanaka, giving yakanaka. But pane nguva Jesu yaakati
mari iri patebhuru muchechi muno maina kunaka. Yes. Iri kuda kubvisa value yekunamata kwacho. Mephibosheth ari kudiwa nekuda kwegrace. Kuremara kwake hakuna basa. But munhu akaziva kuti akaremara anomusvikira nevhangeri riri common kuti unozviziva iwewe kuti zvirema zvidiwe. Simba asvika obva avhura 2 Samuel chapter 4 verse 8. No blind or lame is allowed to come in the house of David. Obata ashua saka kuna kwatoenda. Onzi bati nini semunhu anogara ikoko so. Nangoda kukuitira favor. Ndipe 1000 unobhadhara zvinhu zvako. Yes. Unoziva here kuti vakoma vaJoseph vaida kutenga chibage. Joseph ndiye aivadzorera mari musaga. Kune vanhu vanoda kubhadhara zvinhu zvavo kuti vafare vachiona mari iri musaga. Mweya wokubhadhara ukakubata even kudzorerwa haudi.